vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message iri kutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Inini ndiri mudzimai, ndiri makore 36 years ekuberekwa. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo vachindipawo miono yavo uye zvekare nekundipawo mazano. Mukomanashi, inini ndine vana vangu vaviri. So right now I am in my second marriage. Mumarriage yangu yekutanga ndakaita mwana 1. So right now I think kuti I had found a man who really loves me with all of my heart, and I also love him too. And I have been willing to fight for him because baba vangu ivo kubva kudhara nekudhara vainge vasingatombodi kuti ndinge ndichiroorwa nekuda kwezvimwe izvo zvakaitika pakati pangu navo inini nababa. So ndaiti kana pandainge ndichiri kuZim, ndaiti kana ndikatombotizira paya ndikatanga kugara nemunhu wandinenge ndava kugara naye, then baba vaibva vati haaite munhu iyeye wari kudanana naye, haiti unofanira kuti unge uchimuramba, zvekuti vaitosvika pakutopopota chaiko. Asi sezvisinei mukoma, ndakazongomanikidzirawo ndikabva ndazopinda mumarriage yangu yekutanga. Mushure mekunge amai vatoti kwandiri, iwewe munhu uyu chitongoenda unogara naye, otherwise ukateerera baba vako ava haumbofi wakaroorwa muupenyu hwako uye uchangofa uine mwana wako 1 iyeye. Saka amai unfortunately havatozvizivewo kuti pane zvakaitikawo pakati pangu nababa. Saka ipapo ndakamanikidzira, ndobva ndaenda ndikanoroorwa paya. Ndakati ndaenda ndikanoroorwa, baba vangu kana list racho ravakanyora rainge riri list riya rekutorakidza kuti vainge vasingatodi kuti mwana wavo anga achiroorwa. Saka murume wangu iye wekutanga akambozama kumira but the money was just too much. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondikanganisira chiraramo changu, nekuti vamwene vangu vainge vava kungogara vachingopopota vachiti nekuda kwekuti ndakabvisirwa mari yakawanda ndaifanira kuti ndinge ndichizvara nekukasika. Already ndainge ndagara ndiine mwana wangu 1. Vakabva vati zvainge zvisingaiti kuti munhu agara aine mwana wake ange achibvisirwa mari yakawanda kudaro, but murume wangu iye zvake pache zvake ainge achindida zvisingaiti. So takagara tose, but vamwene vangu vainge vasingatombondifariri. Mukomanashi, ndakabva ndachizoramba ndichingogara nemurume, but munongoziva kuti maparents emurume kana ava kusakuda vanongoita zviya zvinokonzeresa kuti murambe muchingonetsana. Saka tainge tongoramba tichingonetsana chete inini nemurume wangu. Kudzamara ndichizotiza, ndakati ndatiza ndobva ndambodzokera ndikanogara kumba. Then nababa takaramba tichingoenderera mberi kusvika ndega ndaona kuti zvatainge tichiita zvainge zvisingaite. Ndipo apo pandakabva ndazovakumbira mari, ndakavakumbira mari ndichivanyepera kuti mari iyoyo ndainge ndichida kuishandisa kuti ndinge ndichihodha. Ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Mukomanashi baba pavakazviziva kuti ndainge ndava kuno kuSouth Africa ndava kushanda, instead of him celebrating kuti mwana wangu zvaava kushanda, it means wokuti anozopota achitirangarira, vakapopota, munozvinzwa mukoma, vakapopota vakaita sekunge vachakwira bhazi kuti vange vachiuya kuzonditora. Vakasvika pakuti manje zvawaita izvi ndoda kukutsvakira matsotsi ekuti anokwanisa kana kukuuraya. Asi sezvisinei mukomanashi, ndakabva ndazotaurirana navo, then ndokubva vazongosiyana havo nazvo. So mukomanashi, chakaitika pakati pangu nababa vangu nechikudai so, ndakati ndava ne17 years, amai nababa vakambonetsana kwenguva refu, then amai ndokubva vamboramwa vakabva vazodzokera kumba kwavo. Then ndakati ndava ne18 years, ndini ndainge ndava kutoita sekunge amai vemba. Then nababa vangu ndopatakabva tachizotanga kudanana. Takangotanga kungodanana so easy mukomanashi, zvekuti takatongokaruka tava kutokisana tichitotsvodana. Pakati pedu tiri vaviri painge pasitomborina kana umwe zvake ainge akadhakwa. Zvinhu zvacho zvakangoitika automatically. Then from there on takamboita kanguva tichingonyarana tisina chatainge tichiita. Then there was this other night apo pandakazongokaruka ndatongoenda kubedroom kwavo ndokubva ndavanokera. Ivo vakabva vativhura nekuti dhoo rainge risina kukiwa.
ndakangoti ndichingonopinda mubedroom wanikwe baba vainge vakatorara zvavo vasina kana chavainge vakapfeka. Ndikabva ndangonopindawo mumachira, hakuna kana umwe akataura neumwe kana kubvunza umwe. Ndokubva tatotanga kutosika bonde. Paya patakatanga kusika bonde, zuva rekutanga takashandisa dziviriro, then kubva ipapo hatina kuzoshandisirana zvekare dziviriro. Saka baba pandakazovaudza kuti ndainge ndashata, ndainge ndabatira pamuviri, then vakabva vazoenda vakabva vazonokumbira amai ruregerero, even though vainge vava kuti amai vainge vava kusavada, but vakangoenda zvezvo kuti vainge vatoona kuti ndainge ndava nepamuviri. Ndokubva vaenda kuya vakabva vanotaurirana naamai. Amai vakabva vazodzoka vasina kana chavainge vachimboziva. Iniwo by the time amai vachizonodzoka, ndakamenga sure kuti pamba ndainge ndisisipo. Ndobva ndatanga kugara neimwe shamwari yangu. Saka ndaivawo neumwewo murume wandainge ndichidanana naye, ainge ari murume wemunhu. Nanhasi uno vanhu vanotofungidzira kuti ndivo baba vemwana wangu, but sandizvo mukomanashi. Is not the one. Ndakazvara mwana wangu uya baba vakatondudza zita randaifanira kuti ndinge ndichipa mwana wedu uyu, uye zvekare ndivo vakatondibatsira pakunotengwa kwepreparation nei. Then vakabva vazoti mwanangu dzoka kumba, ndataura naamai vako. Izvo yainge ingori valas. Amai vainge vasitomborina kana chavainge vachimboziva kuti yainge iri valas. Tainge takatogara takatozvironga inini nababa. Ndakati ndadzoka pamba, then baba vakamboita nguva vachipopota, dzimwe nguva vaitotora demo, then ivo amai vaitoti musauraya mwana. Izvi zvinowanikwa mukurarama, but mukomanashi nababa tainge tichitozivana kuti tainge takapanana zvedu mwana. Then baba vakabva vazoti it is fine, anokwanisa kugara zvake. Saka ndakagara pamba mukomanashi nababa, taingoti tikawana mukana taibva tototanga kutosika bonde redu. Uye zvekare zvimwe zvataita ndezvekuti ndaikwanisa kunyepera amai, ndobva ndavaudza kuti kune kwandawana basa. Then ndaiti kana ndadaro ndobva ndazoti kuna baba chiuyai. Saka baba vaitouya kunzvimbo kuya kwandinenge ndichigara, then tobva tatombogara tose tichitoita sekunge murume nemukadzi. Apa vanenge vanditsvakira, kwacho kwavanenge vanditsvakira imba kwekugara ndekwekuti inini navo tinenge tisingazivikanwi. Ndakazodzoka zvangu pamba. Ndakati ndadzoka pamba mukomanashi mwana wangu ainge ava kutogona kutotaura. Ndipo apo pandakabva ndati kuna baba, zvatiri kuita izvi hazviiti mukomanashi. Ndokubva vati it is fine, chitsvaka hako mukomana. Saka ndakabva ndazotsvaka hangu umwe mukomana. Ndakati ndatsvaka mukomana wangu uya ndobva ndakabva ndachizotanga kugara naye. Baba vangu vakabva vatanga kupopota, uye zvekare vachiti vainge vasingadi kuti ndinge ndichiroorwa nemurume murombo, but ivo vainge vachizoti paya kana tiri tega vaibva vazoti iwe unoda kuti iwewe unge uchizoroorwa neumwe murume kuti ndinge ndichizorwadziwa here. Saka nanhasi uno ndo zvavanotaura, vanoti haungaroorwizve nekuti inini ndinokuda, ende ndinoti kana ndisinewe ndinenge ndichinzwa kurwadziwa. Kunyange zvandiri kunoku kuJoni vanotongogara vachitongondiudza kuti dai wadzoka sha because ndakusuwa, but kazhinji tinowanzo kuzoita zvinhu zvedu zvatinoita munenge muri muna December. Saka nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti inini izvi zvandiri kuitwa nababa vangu handizvifarire. Right now vakatondibhejera vakabva vanditi wafunga futi kuti unge uchiroorwa. Ndikabva ndati ndo zvandafunga nai baba. Saka munoda kuti ndinge ndichiita sei? Munoda kuti ndigare ndisina mwana here? Vakabva vanditi zvino zvawafunga kuroorwa, ziva kuti mumarriage imomo uchamubuda usina kana mwana. So mukomanashi nanhasi uno ndine murume uyo wandiri kugara naye, akarambwa kugamuchirwa nababa vangu, uye zvekare sezvavakandiudza mwana ari kutoramba mukoma. Harondiwo kuti baba vangu vakandigadzira here kana kuti, but ivo havatombodi kuti ndinge ndichigara naye murume uyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Pakaipa mahwan hanzi takaita mwana inini nababa vangu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu
ndakaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Chikonzero icho chakakonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakutanga kuhurira murume wangu ndechekuti murume wangu iye munhu wekuti anongogara akadhakwa. Saka kudhakwa uko kwaanogara akaita kwakazotanga kukonzeresa kuti ange achizova nedambudziko rekuti sometimes inomira, sometimes haimire. So ladies out there, I hope kuti they can understand me kuti upenyu hwekuti hunenge huchirema, upenyu hwekuti apa ugere nechidhakwa, apa munhu wacho waugere naye haana kana chaanombokubatsira nacho muupenyu. Renti ndini ndinobhadhara, kumusha uko tine vana, ndini zvekare ndinofanira kuti ndinge ndichiona kuti vana kumusha uko vadya here, kuno zvekare ndini ndinofanira kuona kuti tadya here. Ende iye anogara ari munhu wekuti anenge angori ari muzvikwereti chete, anenge achingokwereta nekuti ndakasvika pakunoudza murungu wake. Ndikabva ndaudza murungu wake ndikabva ndati munoona mari yose iyo yamunomupa, mari iyoyo iri kungoperera kudoro. Saka murungu wacho akabva ati ndichange ndichizokupa mari yacho iwewe directly, but hazvishande manje. Anoita sekunge achandiurayisa nemasutu emuno muSouth Africa, because akabva azoenda akabva azonotaura nemuridzi wepane rimwe tavern apo paanonzo kunwira doro. Akaenda akabva anonditengesa, akabva ati mazuva ano chiri kukonzeresa kuti ndisakwanisa kuya kuzonwa doro, it is because mukadzi wangu akaenda akanondiripotera kumurungu. Mukomanashi ndakavingwa noumwe mukaradhi ndichiita kupopoterwa. Mukaradhi uyu mukomana naiyewo ane chijoined venture patavheni ipapo. Saka akauya akandipopotera kuita sekunge ndichaurawa nemakaradhi. Saka ndakazoti iye adzoka achibva kubhawa, ndikamubvunza kuti saka munoreva kuti munoenda here mobva manondinyeya nevanhu venyu? Iye akabva ati uchakuvarira mahara. Ziva kuti unokwanisa kukuvarira mahara. Iwe why is it wakaenda kumurungu wangu? So mukomanashi ndo nyaya yacho iyo yandiinayo. Handizivawo kuti murume wangu why is it asarudza kuti upenyu hwedu hunge huchidhakwa kusvika palevhel rakadai. So kusvikawo inini ndazongozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiita boyfriend. The reason as to why ndasarudza kuti ndinge ndichiita boyfriend, it is because ndega ndakasvika pakuona kuti zvakangofanana mani, izvi zvakangofanana. There is no need yekuti ndirambe ndiine munhu wekuti haana kana chaanondiyamura nacho. Dzimwe nguva munhu anokwanisa kuita weekend yose asipo pamba. Kana azodzoka kumba ndopaunoona munhu ava kutanga kupopotera achiti hey, pano dyiwei. Ende uye zvekare sometimes anokwanisa kungodzoka so achitokudza kuti ndanga ndiine girlfriend zvangu, ndanditori nerimwe girlfriend rangu zimukaradhi. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinorwadza, zvinokutsemura mwoyo wako uye zvinokurwadza kusvika pekupedzisira. Saka ndizivewo kuti muri yeZimbabwe muchatiwo kudii nenyaya yangu, kuti naho ndava kuhurira murume wangu. Ndikutomuhurira murume wangu nemunhu wekuziva. Nyaya ingoripo ndeyekuti murume uyu iye akashayikirwa nemukadzi wake uye zvekare ari pachirongwa. Saka zvaizvezvi tiri kushandisirana dziviriro. Akanditi kana uchida zvatinoita ndezvekuti tinoenda kuchipatara then wabva wazotanga kunwa maprep, uya hako ndinge ndichigara newe ndichikuchengeta. Iye anoti kuti anga achizosvika pakubatwa neHIV it was because aihurirwa nemudzimai wake. Saka ndikudawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo ipapo, uye zvekare ndinoda kuti munge muchindiudzawo kuti zvandiri kuita izvi ndinganzi ndiri wrong here. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Murekedzai pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu last month nemudzimai wangu. It was the first time tichienda tose kumusha. Tainge tichitoenda kunogadzirisa mapassports edu. Saka taifanira kuti tinge tichienda kuHarare. Saka taenda kuHarare kuya takabva tazonosvikira kumba kwevabereki vemudzimai wangu. Mukomanashi pane chiitiko chakazoitika chekuti nanhasi uno ndinotoshaya kutoziva kutoti chandakambonyatsokuona chainge chimbori chii chaizvo. Zvakaitika mukoma, takati tasvika kuya then
the first night handina kukwanisa kurara, mukoma ndakangorara ndakangogara kudai, saka ndainge ndichishare spare bedroom nevamwe tsano vangu. Saka the second night ndo pandakangoita sekunge ndabatwa nehope for only about 2 hours, kubva kuma 9 kuzonosvika kunze kuchinoidza, handina kana kukwanisa kurara. Zvino dzakazoti dzava kuma 1 ndo pandakanzwa kuti kwainge kuine munhu ainge achifamba. Munhu uyu aiti akati fambei, then aibva azouya obva azobata window. Zvino tsano vainge vachitoridza zvavo ngonono, ndikati zvimwe kuda imbavha plus ndikudawo dzvene. Mukomana achi ndakabva ndamuka paya ndichidaka kuti ndinge ndichizonzi mukwasha ndiye akatanga kuona mbavha. Mukomana achi ndakangonovhura curtain kudai, ndakati ndichinovhura curtain ndo pandakabva ndazoona vamwene vangu mukomana vainge vakatomira padhuze nepahwindo remuspe umo matainge takarara, but ivo vainge vakafuratira mukoma. Vakafuratira kudaro ndo pavakabva vazokotama, then kwakabva kwazouya imwe mhuka yandisina kukwanisa kunzwisisa kuti yainge iri mhuka yakaita sei, kuita kunge shumba, kuita kunge imbwa. Mhuka iyi yakauya ndobva yatanga kuita bonde navo. Vakati vapedza kuitwa bonde nembwa iya ndo pavakabva vazongonyangarika. Vakatongokaruka vanyangarika mukomana, ndakazotemwa neumwe musoro. Ivo vamwene vangu vakazongonochera mvura, ndobva vangonditi nkwasha inwai mvura iyi. Mukomana achi ndakangoti ndichingonwa mvura yaya ndakabva ndatonzwa kutoti ndainge ndatova right. Pose apa ndainzwa sekunge munhu ainge akagarwa mumafudzi mangu omo kuzonosvika vachizonondipa mvura iyoyo. So handizive kuti mukadzi wangu ndomuudza here kuti patainge tiri kumba kwavo izvi ndo zvandakasangana nazvo, kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi chandoda kungoziva ndechekuti mudzimai wangu ndomuudza here kana kuti kwete. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yei, pakaipa kuona ambuya vako vakashama. Hanzi ndakavaona vakakotama, ndokubva kwazouya imwe mhuka yakabva yatanga kuita bonde navo. Zvakangoma hazvo vedhuwe. Kana wanga uri iwewe waiita sei wasangana nezvinhu zvakadaro? Yo.